name is Bombshow. You're welcome to my it's Bombshow television. Musha shows kupisa. If you're new here, don't forget to sign up. Tinokupedza nguva yenyu singade kurebesa. Kana wanakirwa nezvacontent yatinokanda, please kusubscribe nekulike also nekushare nekucomment pamavideos. Let's get into the story of today. Right, ndichiramba nchitenda rutsigiro rwenyu mafanzi eBombshow television ramukundipa each and every day. Nyaya ndeya iri between Voltz na Saintfloew, Wellington na Magozz. Saka pane statement, I think we all know this man, ndiye Voltz wacho kuna wanga sikamziwe. Ndiye chikomana chiri kupisa chakavhura album inonzi Life of Muvhimi. So ndisinganyanyopedza nguva, let's get into it. Pane ma statements akaburwa na Wellington pamusoro pa Voltz na Saintfloew. Sada kuti tionesane kuti was it a diss or aitongozvitaurirawo zvake. Saka statement racho ma statements ake ada kuradza akatanga zvake zvakanaka nekutenda mafanzi. Akati guys mandibatsira for panguva yese ndandira yakaoma. Saka da kuti tione ma statements acho akaburitsa mukomana kuti panga pasina diss here ndiye wacho mukomana. Right, ma statement auya, thank you for helping me through this hard phase. Ataura zvakanaka achitenda ake mafanzi. Thank you Voltz for providing to the world, to the people, that you are still and will always be my son. And Saintfloew, you are very talented, but you still need some Manyanga sounds. Be humble. And Magozz will become the biggest artist in Sim. Alright, I think maybe I tsura or I tell the truth, but why kuzozvisa apa it's obvious kuti ane manhamba zvataifana kungonzwa I think ndezva number 4 yaliyo ne number 1. So tell us what do you think in the comment section, because ane mafoni unokwanisa kusenderana wangu wakandisimbisa paipa and Saintfloew